Exodus. I'll read from the book of Exodus chapter 2. Exodus chapter 2 from verse 3. But when she could no longer hide him, she took an ark of bushels for him, dabbed it with asphalt and pitch, put the child in it, laid it in the reeds by the river bank. And his sister stood afar off to know what would be done to him. Then the daughter of Pharaoh came down to bathe at the river, and her maidens walked along the riverside. And when she saw the ark among the reeds, she sent a maid to get it. And when she opened it, she saw the child, and behold, the baby wept. So she had compassion on him, and said, "This is one of the Hebrews' children." Then his sister said to Pharaoh's daughter, "Shall I go and call a nurse for you from the Hebrew women, that she may nurse the child for you?" Pharaoh's daughter said to her, "Yes, go." So the maidens went and called the child's mother. Then Pharaoh's daughter said to her, "Take this child away, nurse him for me. I'll give you your wages." So the woman took the child, nursed him, and the child grew. And she brought him to Pharaoh's daughter, and she became her son. So she called his name Moses, saying, "Because I drew him out of the water." Mwari wako uzikweni kuda kweshokora. Chada nditaure mangwanani ano pamusoro penyasha dzinochengeta munhu munguva inorema yausina anenge achikutarisa. Mukomana anonzi Moses aberekwa, haana kukura achigara mumba mavo. Haana kukura achigara mumba mavo. Asi favor necalling nenyasha dzaMwari dziri pamusoro peupenyu hwake ndedzekuti ave munhu mukuru, a deliverer to his own people. But haasi kukura ari mumba mavo. Haana kukura achiona baba naamai. Haana kukura musystem yefamily iri proper. Akararama outside family yekwavo for a reason, for a purpose. Handiziva ndoda kutaura naye mangwanani anhasi. Sometimes your background you wonder kuti vabereki vaitova vapenyu, but kune situation yakakonzera kuti udzidziswe maybe nagogo, urerwe maybe nasekuru, urerwe maybe nabamunini. Hauna kukura musystem yefamily iri proper yekumba kwenyu. Asi hazvidzivise Mwari kuva nereason nechikonzero chakakura to make you great. Mukomana anonzi Moses arerwa kumba kwa Faro. Aberekwa, haana kugara musystem yemba. Wakandoiswa mubasket akagadzikwa mutsanga kumvura. Kumvura kune maconditions eko. Kumvura kune zvikara zvinogona kukuvadza mwana. But Moses wakawanirwa nyasha dzekuti wakararama outside home. Wakararama kunze kwemba, kunze kwemusha. Kwete sevamwe vana, but wakararama upenyu unorema unorwadza, wekuti waberekwa unondovigwa kurwizi kutsanga. Vamwe vana vakaberekwa vanokurira mudzimba mumafamilies. Aberekwa akurira murwizi mutsanga, paanoonekwa nemwanasikana waFaro anotorwa kuva adopted. Adoption iyoyo ine purpose for the destiny of Moses. Nokuti mumazuva aberekwa Moses, chirevo chiriko ndechekuti mwana mukomana wese wechiHebrew anofanirwa kufa. So chiri kupa Moses kurarama, kugara muenvironment isina kunaka. Kabada yasa. I don't know whom I'm talking to, but ndinzwa mushe bururo wangu. There are times yekuti unogona kusanzwisisa kana kusaona zviri kuitwa naMwari muupenyu hwako today. But I've come to encourage you. I've come to strengthen you. There are times in life yekuti zviri kuitwa naMwari for now truly
You are complaining. Truly, you are not happy. Why? Because hausi kuona chazvakanakira. Oza Moses mwana mudiki kukura achingoiswa mubasket unogadzika kurwizi. It's not fair. Mwana anodawo kukura ari muimba muruoko rwakamai vake muproper family. But anonogara kuvatorwa. Asati aenda kuvatorwa anogariswa mubasket ari kurwizi ari kutsanga. Hakuna chakanaka chaanogona kuona kana kuziva nokuti mwana mudiki. So pane pamwe pekuti you are still young in understanding. Your understanding haisi mature to an extent yekuti zvaunochemera nezvaunoda hazvina kukunakira. Nekuda kwekuti Mwari vari kuziva zvavari kuita. Vane purpose yakakura neupenyu hwako. Why? Nokuti Moses akakura kumba kwamai vake. Decree iriko yamambo yekuuraya vana vese vechiHebrew vaberekwa inoshanda against his life. But akanokura outside the proper and the right family, that decree inobviswa nokuti ari kurarama sekunge mwana wemwanasikana waFaro. I don't know whom I'm talking to. Bururu ndinzwe musha. Kune zviri kuitwa naMwari now. Zvekuti iwe uri deliverer, autange nekungoonekwa nekungozikanwa, you can be hidden. Mukomana avigwa uyu mubasket akaiswa kurwizi kutsangawo ane destiny yakakura, but haatange nekuenda palimelight. There are times yekuti God has destined you for great things, but the first dimension ye process yako is not to be known, but to be hidden. Kuvigwa kwako kuri kuda kuchengetedza. So pane nguva yekuti blessing, protection nefavor zvaunzwa naMwari pamusoro peupenyu hwako zvinokonzera kuti usazikanwe. Ungova quiet, uri hidden somewhere. Number 2, zvinokonzera kuti unhongwe neruoko rwemunhu asina kukubereka, but ari kuti ndinoda kutora mwana uyu kuti ndinogara naye ave wangu. So Moses haasi kukura kufamily yekumba kwavo, ari kunokura ari kupalace. Although it was a palace, but hakusi kumba kwavo, zvekuti ari kukura mulifestyle mumasystems eEgypt iye ari mwana wechiHebrew. Ari kukura ane lifestyle mumasystems ekuEgypt ari mwana wechiHebrew. Mwari vazvitendera vazviregedza kuti zviitike for a reason, nekuda kwekuti Moses akanogara kumba kwamai vake chaiwo asina ruoko rwemwanasikana waFaro pamusoro pelife yake, he cannot survive that moment in that time. So kune protection, kune blessing inoita sekunge warejectwa, waraswa, uri kurwizi, uri kutsanga, wakavigwa, hauna mafriends, hauna shamwari, hauna kutamba naye, wakangoiswa mubasket ukanotsvetwa. Pane ka time kekuvigwa. Pane ka time kekuti unonogara kufamily isiri yekwako. Pane time yekuti unorarama masystems asiri ako. Anokurwadza zvichida, mamwe anokubowa. But God is still on your side. Haasi kumba kwamai vake, ari kumba kwemwanasikana waFaro. Asi Mwari une chinangwa, une purpose. Vamwe vana vese vakaberekwa mutime iyo yaMoses vakaurawa vakafa. Chapa Moses kusurvive this time kunogara kufamily isiri yekwavo. Munhu wese anoda kugara kwavo, munhu wese anoda right environment, anodawo zvekwake. But pane nguva yekuti you find yourself kuti wapedza makore mazhinji uri muforeign land. Moyo wako uchidokwaira kuti dai ndiri kumba, dai ndine hama dzangu, dai ndine shamwari dzangu close to me. But rega ndikuudze mudikani, a decree and a challenge inoitika muenvironment can be favorable to those who understand what God is doing. Kune nzara, kune nhamo, kune kuvengwa, kune kurwiswa, kune chekuita nekushepa destiny yemumwe munhu, magoals emumwe munhu. But zvinizvozvo hatizvigamuchire zvakanaka. Nyangwe tine shoko ratinotenda nekuziva, Romans 8:28. Parinoti all things work out together for good. All things kureva kuti zvese zvinoshanda zvakanaka
all things work out together for good. So, and this is a situation yauri inorwadza, inobowa, inorema. But when you understand the mind of God, you can still celebrate and thank God and worship Him, even in a foreign land, even in a foreign family, even in foreign systems, even uri hidden. Romans chapter 8, verse 28, and I'll read. And we know that for those who love God, all things work out together for good, to those who are called according to His purpose. So when you love God and you are in His purpose, whatever situation you are, continue to believe and trust Him. He is so faithful. He makes a way where it seems to be no way. But not all things, even the plan of the enemy can be favorable to your destiny when you know God, you love God, and trust Him. Moses zvichida aitodawo kukura nemabrothers nemasisters ari kumba kwavo ari kufamily kwavo. But kune situation yakamanikidzira kuti anoitwa mwana womwanasikana waFaro. Adoption iri kuitika kune munhu ane vabereki varipo. Osa ukadoptwa uri nherera, you can understand better. But adoption yekuti baba namai varipo, but kune munhu atinda kunhonga mwana wangu. Hazvina kumunakira, hazvigone kumufadza, but the truth of the matter is, it's good for your destiny. Pane kaperiod kekuvanzwa, Moses was hidden in a basket among the reeds in the river. Pane kaperiod kekuti akunhonga wacho enemy. Asi Mwari vaisa rudo maari to protect you. Just get this picture. Kuti zvinobuda here kuti protection yako is in the hands of the enemies. Kana kuti what you try to do is to run away from enemies. But there are times yekuti decree yaiswa mwanakomana wense aberekwa chebhuru ngaafe. Mwari anotuma mwana sikana waFaro kunonhonga Moses murwizi. I want to show you this picture, a blessing yakatanga kuitika mu life ya Moses na mai vake. People of Israel vanga vari muslavery, muudzvanyiriri, mukushandiswa. But Moses paiyamwiswa na mai vake vaibhadharwa mari yekuyamwisa mwana wavo. Kureva kuti Moses asati aburitsa vanhu munhamo as an adult, as a child, anga atone a blessing for the family. Salary mari yanga yakubatwa mumhuri yekomba kwana mai vaMoses nekuda kuti mai vaMoses vayamwisa mwana. Moses haana kutanga nekuburitsa vanhu vese muIsrael muEgypt. Moses akatanga aburitsa family yekwake mupoverty, muslavery as a child. I want to pray for this grace. Ausati wakuita zvikuru zvizhinji, but may God bless that thing chinenge chidiki kudaro to bring a turnaround to your family first. Ausati wakubata nekuita zvikuru zvawakadanirwa, but already Mwari vari kushowa ma signs a blessing to your family through you. Harisati rakura business iroro, but already rine zvarakuita to change the life of people in your family, in your generation. Moses ari mwana mudiki, first blessing nemiracle yaari kunza kufamily yekwavo kukonzera mai vake kuenda pasalary. So nekuti aiva mudiki achiyamwa, mai vake vaibhadharwa kuyamwisa mwana wavo. Mwari wenyasha ngaatiwanire nyasha mangwanani ano. Hongu une vision yezvinhu zvakakura zvaunoda kuita muupenyu. But may God bless you to a level yekuti zvikuru sati zvakuitika, you can notice signs, blessings and miracles. Yekuti Moses kacheche, but atonza a turnaround mufamily. Pamwe pacho hapadi kuti uite zvikuru tunze turnaround. Panoda nyasha zhinji muzvidiki zvaunobata.
Kabadaya salamondere boshiakata. Moses asati akura zvekuva munhu mukuru kuti anga ashande akapa mai vake mari. Moses asati akura zvekuva munhu mukuru kuti angaite zvinhu mufamily. Batoda kuti uone picture iyi. Moses ari kachechi, mai vake vakatanga kubata mari yekuyamwisa mwana wavo. Zvoreva kuti muzvidiki zvaunobata wanirwa nyasha zhinji dzinounza a turnaround in your family. Zvikuru zvaunoshuwira nezvaunotarisira kuti zvichaitika zvisati zvaitika, ndoda kuti Mwari vakuwanire nyasha. Mwari vakuwanire nyasha pazvidiki zviripo. Mwari vakuwanire nyasha pazvidiki zviripo. Mwari vakuwanire nyasha pazvidiki zvaunobata. Mwari vakuwanire nyasha pazvishoma zviripo. Moses ari kacheche, ari pastage yekuyamwa, akatotanga kuunza salary income kuupenyu hwefamily yekwavo. Mai vake vamwe vese vari muslavery muEgypt, but mai vaMoses mwedzi waiti ukapera vaitozva kuti ndiri kunotambira mari yangu nekuda kuita ndakabereka. Mwana mudiki ari kutonwa mukaka, but paari kunwa mukaka ari kuunza a blessing mufamily yekwake. Ndoda kunamata newe mudikani mangwanani ano. Ndoda kutaura nyasha pamusoro pezvaunobata. Hongu asati zvakura une big and greater vision, but I prophesy muudiki hwazvo wanirwa nyasha zhinji ngapatange kubatika zvinhu zvinobatika. Asati zvakura, asati zvaenda kumberi, but ndinoprofita saMoses kuti ari mwana mudiki kune favor yakaririswa naMwari. Mai vake pavari kumuyamwisa mwana vane mari yavari kubata. Ndiri kuprofita nyasha, ndiri kutaura favor muzvidiki zviripo. Business asati rakura, plani hasati yatomanifesta, une plani hombe kwazvo, but muchidiki ichocho ndiri kutaura nyasha. Jesu paanoberekwa, mawise men vanouya with silver and gold. Kuda kuti Mary wakatotanga wakubata goridhe nekuda kwekuti kune mwana mucheche waabereka. Mwari anoita zvikuru, ndiye Mwari anoita zvidiki. Chidiki chaunoita uina Mwari muzhinji chinogona kuunza a turnaround in life. Chidiki chaunoita una Mwari muzhinji chinounza a turnaround in life. People of God, hear me very well. Usavhunduka kuti ndanhongwa handisi kugara kumba kwedu. Kunhongwa kwa Moses ari mutswanda, ari mubasket kurwizi, kwakadenha a system inoburitsa family yavo mupoverty. Nokuti mwanasikana waFaro kana angoita mwana wekunhonga, haana mukaka wokuyamwisa mwana, haana mukaka wokuyamwisa mwana. So Moses mai vake ndo vanomuyamwisa, but vari kuita zvinhu zvavanofanirwa kuita saamai. Kuyamwisa mwana wakabereka mwana hazvidene kubhadharwa. It's normal. Handiziva ndiri kutaura naye. Uchaita zvinhu zvinenge zvingoriwo normal so, but there will be a miracle supporting what you are doing. Kuyamwisa mwana wako wakabereka mwana hazvibhadharwe. Mai vaMoses vakatanga kubhadharwa nokuti vari kuyamwisa chavakabereka. Kuda kuti vari kutowana a picture kuti ndakabereka ropafadzo, ndakabereka blessing in the midst of trouble. Faro achiti vanakomana vese vaberekwa ngaafe. Mai vaMoses vakabereka mwana uye vakabereka breakthrough, vakabereka success, vakabereka favor, vakabereka mari. Mari yakatanga kubatika mufamily yekwa Moses yakauya nokuti Moses ari kuyamwa, ari kunwa mukaka waamai vake. People of God, hear me very well. Pane zvinhu zvaunoita zvaunofungidzira kuti izvi hazvina zvazvingandiunzire muupenyu. Mwari ngaakuwanire nyasha, Mwari ngaakuwanire favor. Muchidiki ichocho, there must be a turnaround in your family. Already vision yakakura. Mose unofanirwa kuburitsa vanhu munhamo, but chekutanga unoburitsa family yekwake mupoverty. May God use you to bring a turnaround to your family. May God use you to bring a turnaround to your family. May you be an answer kumuri wakaberekwa. May you be a blessing to your family.
May you be an answer kunhamu dzekumusha kwenyu. Moses haana kutanga nekuunza blessing nefavor kumhuri kwake nekutanga akura. Ari mfana achiyamwa mukaka. Hongu business asati rakura. Une vision yakakura pazvinhu zvaruda kuronga nekuita. But for the meantime, toda tinamatire nyasha dzekuunza a turnaround even in your family. Mwari vane kuronga kwakakura mu life ya Moses neupenyu hwevana veIsraeri vari munhamo. But Moses paanoberekwa unorarama life yeadoption ari kumba kusiri kwavo. But Mwari une pfungwa yakamunakira. Havasi vese vari muenvironment yavaida kuva. Havasi vese vari munyika dzavo. Havasi vese vari mucommunity yavakakurira nzvimbo dzavanofarira nekuda kuswera vari. But I've come to tell you this. God has a purpose. God has a reason. Waitodawo kukura mufamily yekwenyu. But amene zvakaitika hauna kukura kumhuri yekwenyu. Moses was adopted. Vabereki varipo vari vapenyu. Akandoswera, akandokura ari kunzvimbo isiriyo. Akararama masystems yeEgypt. To an extent yekuti lifestyle yake yaita kuti aoneke se an Egyptian, even the dressing. Makata bosha liba sayande lekete bariga diasa. Chidiki chaunobata. Muchidiki ichocho. Waniri wanyasha. Mumadomasi waya unototengesa muzvidiki zvaunoita. Muka project kanenge kasina basa kanenge kadiki kaka. Ndiri kuprofita kuti mari yako inobatika. A turnaround mu family inokonzerwa nezvidiki izvozvo. Moses is a child. Moses is a child. Ane breakthrough, ane blessing yaakaunza kumhuri kwake. Mai vake vakatanga kupiwa salary, wages, vachiita zviri normal. Kuyamwisa mwana wako arisi business. Kuyamwisa mwana wako arisi basa. But kune mari yaiuya muupenyu hwamai vaMoses. Nekuti vayamwisa mwana wavo. Nyasha idzodzo ngadzibatewo muupenyu hwako. Nyasha idzodzo ngadziwanikwe dzikutungamirire. Moses ari kadiki, ari kacheche. Mai vake vakatanga kubhadharwa nemwanasikana waFaro nokuti vari kuyamwisa mwana wavo. Mwari ngaakuwanire nyasha. Une vision yakakura, une zvihombe zvaunoda kuita muupenyu. But for the meantime, chidiki ichocho, ndiri kudena ropafadzo. Zvidiki zvaunobata, haisina kukura vision. Vision yako yakakura, but chauri kuita for the meantime chidiki. But muchidiki ichocho, sangana nedzimwe nyasha dzinoshamisa. Sangana nedzimwe nyasha dzinounza favor, dzinounza blessing muupenyu wako. Baba ndinonamata mangwanani ano nezita raJesu Kristu weNazareta. Yemi makarangarira nyangwe namai vaMoses kuti vakatanga kubhadharwa nokuti vari kuyamwisa mwana wavo. Baba mwana achiri mudiki but akatanga kushowa masigns blessing, breakthrough and favor kufamily yekwake. Ndiri kunamata kune mumwe nemumwe ari pano baba ane business, ane a project, ane vision nyangwe yakakura but pairi diki kudai mwana. Nyasha dzenyu. Ndinotaura nyasha zhinji pazvidiki zvinobatwa nevana venyu. Zviunze pundutso, zviunze a turnaround kumuridze kwavo muupenyu hwavo mukurarama. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Hama dzangu ndinotenda Mwari zvikuru. Ndinofara kukuonai on this platform. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. I need to speak a blessing over your life. I need to pray and announce blessing over your life, over your family, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. So let me put on my prayer shower, so I decree a blessing over your life. Father, I pray, I speak blessing, protection, and favor upon your people this morning. Zvavanobata nyangwe zvikava zvidiki Mwari. Ndataura Mwari muzhinji pazvidiki zvavanobata. Ndataura nyasha zhinji pazvidiki zvinobatwa nemaoko avo. Moses ari mwana mudiki akakonzera mai vake kubata nyangwe nemari vachibhadharwa kuyamwisa mwana wavo. Kureva kuti vasati vabuda muEgypt vakavaburitsa Mwari munhamo yokushayiwawo chekubata muupenyu. Vana venyu Mwari
nyangwe vane vision yakakura nemaprojects mahombe avanotarisira kuita muupenyu. Bless them in whatever they touch and handle. Especially zvinonzi zvidiki hazvina zvikuru zvazvingavaunzire muupenyu hwavo. Baba, ndiri kunamata Mwari wakaitira nyasha nyangwe namai vaMozisi kuti mwana achiri mudiki, but there was a blessing yakauya kufamily yekwavo. I prophesy over your life. Whatever you touch and handle, no matter how small it is, may God give you breakthrough, success and favor. A turnaround in your family, a turnaround in your generation. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Muswere munyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakurwirei, Mwari vakugonesei.